Ende baby, iwewe unobhowa. Ndakakutsamwira zvisingaite, ende unotengesa hove iwewe. Ko ndaita seiko naye adzimai? Kubva rini uchindinyepera kuti hee, tichaenda out, ndonokutengera zvinonaka, asi zvichingoperera mumhepo? Bho here, amana? Ya, tichaenda baby, mai manje. Pese ndozvaunenge uchingoita ipapapa. Kubva rini? Haudi here? Kana usingadi, gara wataura, ndiite plan B. Ndongoturana nevana vangu, toenda tega out yacho. Okay, rega ndikunyepe chokwadi wangu. Ukuona maout yomunoita muno muHarare muno, ndakatadza kuyafarira ini. Kuenda kumashow wafanira zimudhanso wanopedza usiku hwese wachituka-tuka mudenga nenge zvikwarakwara. Ndobhadhara mari yangu kuti ndituke mudenga manje inini? Haiwaba. Ehe kadaddy, hanti ndiko kudhanzi kwacho here? Iwe ungade kumira mudhanzi, unonakidzwa sei? Okay, tichaenda kudhanziyo kuno vamwe vanova vakapfeka maunderwear. Unoshaya kuti munhu uyu anopfungwa here kana kuti nditousvura. Asi December tinofanira kuendawo kumusha kwangu. Izvozvo ndiri kuzvinzwa daddy, asi ziveka kuti nini handina kukurira ikoko kwamukakurira ikoko, so munofanira kudzidza kucompromise. Isusu tinovaraidzwa nekuenda kudhanzi ikoko, kana wanga usingazivi. Da kuti umboona rinonzi Bona. Ikoko ndo kune mafaro yese manje. Ndoripi manje iroro nhai daddy Tokyo? Hauziwe Bona? Ai, haakusaziva kupfa wakagara shuwa. Kubona ndiko tinoenda. Kune kuchiridziwa ngoma pachirwa guva romunhu anenge akapfa. Saka kune kuinohwawa hwemahara wakazadziwa mukute. Wakadzi waribo, varume wanenge wariko wazere kungopota nochuru kudai wakutonyopora. Aiwa, kumusha kunonakidza varume. Ho, saka apo wakutotaura mhosva yako senyaya kapo. Maiita chihure kumusha kwenyu ikoko ka? Taura nyaya yako tinzwe. Iwe, iwe, haikona kuda kundiendera kumberi ba. Ukuzwa kunyopora, unoziva kuti kuita sei here? Vanhu vemuZimbabwe matonokatsika kakaipa kwazvo kwokuti izwi rese rinenge risinganyadzisireba makurichinja rinoita serinonyadzisira. Ezvine zvatichatombokoni ba kutaura kuti bota pano wanhu zvakuita sezvinonyadzisira. Okay, kwacho tingazoguma tarwa. Saka munobva maita sei kubona kui? Izvo ndiri kutotaura izvozvo ndizvozvo, ndo zvatinee tichitoita. Saka tinee tichiimba pachiridziwa ngoma, vanhu vachitamba, tichishaura. Pane kamukambusoko kuti dzvoko haikonogoringa, dzvokore haikonogoringa, tichitonakidziwa nguva dzichitoenda. Haiwawo, zvekupenga izvo. Unganakirwa nedhanzi risina kana Jah Prayzah kana Winky zvake? Handiende kudhanzi rakadaro ini. Hauzive ba zvinhu zvinonakidza, ndosaka uchidaro. Nyongono yakowe. Nyange wakatodaro, asi kakumusha kwenyu ikoko hakuna kana maswimming pool. Isu toenda kuWater World sha kana iri summer, takapfeka mabikini. Izwa baby, kumusha tiri bebasa nomaswimming pool ba isu. Muwizi mune zvidziva hobho zvokutiwa ana hana yanjovha, ana chidziva chokwamidza, ana chitora, hazvipereba ipapa. Pauri kundoona ipapa paribe style yekutiwa indisingagoneba. Backpedaling unoigona iwe. Handizive ba zvimazwi zvenyu zvechirunguzvi, asi tairowayo manhede unoiziva iwe. Taishambira, unogona kushambira iwe. Nochimwe chanzi chiiko mudenga we paita hoshomore uyu, daenda kunyepa zitaro shotiro ikweyo. Ha, alright, ndizvozvo. Apa zvakangofanana nekuti ndiri kutaura ndega apa. Dzamara vapfugama pamaso we. Madzimai getu. Life yavaremera vedu we. Madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Rokona chikombera. Hadzikupe chanzi yekuvanyenga. Sipi sipi wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Ndimi dzako padzicharera.